Ndinonzi Innocent Munemo. Ndinogara kuchitungwiza. Ndiri kuno kwaHarare. Pamusha kuri kwaMasembura. Dunhu kwaMasembura. Mukoma titsanangurire iwo. Muri kuti imimi kune dambudziko riripo retsvimbo yeushe yedzinza renyu iri kunetsa. Tangai chaizvo pazvakatangira. Ainzi mambo wenyu wamuri kuti akasiya tsvimbo iyi ndiani? Vainzi Amushonga. Tsanangurai. Ya. Mambo akasiya tsvimbo ainzi Amushonga achisira mwana wacho Bhamu. Asira Bhamu achibva asira mwana wacho ainzi Noah Munemo Mushonga. Saka nekudaro kubva nguva pakapedzisira kuti Mushonga paakapedzisira kuita mambo. Hakuna kubvira kwaita mambo kubva 1890. Hakuna kuzomboita mumwe mambo akagadzwa kusvika nhasi unoyu kudzinza kwaChipadze. Saka mukoma muri kuti imimi tsvimbo iyi yakabva kuna Mushonga ichibva yapiwa mwanakomana wake Bhamu. Hongu. Tsvimbo iyi akaipiwa pajekerere kana akaipiwa muchivande? Zvaiva zvemuchivande. Yaiyere chii tsvimbo iyi? Chii chaiki uyero hwayo patsvimbo iyi ndehwei? Tsvimbo iyi inoratidza kuti yaiva nekuyera kwayo. Nekuti tsvimbo iyi inonzi ndo yakaita kuti kuve neushe ihwo. Yakambenge yabva kupi tsvimbo iyo? Tsvimbo iyi inonzi iyo yaiva yevadzimu. Inonzi iyo haina kuita zvokuvezwa. Inini ndiri muzukuru kudzinza iroro, mwana waJulius Munemo. Sekuru wangu ari Mushonga. Kuti zvizobuda nhasi unoyo, sekuru vangu baba wababa ndini wakakwanisa kuudza nyaya yetsvimbo iyi, pasina hapana mumwe munhu akakwanisa kuiziva nyaya yetsvimbo iyi sezvo yaichengetwa muchivande. Vakakutaurirai imi nezvetsvimbo ndiani zita ravo? Vainzi Noah Munemo Mushonga. Vakakutsanangurirai vachiti kudii? Vachiti tsvimbo yandinayo yakanga yavepo baba vavo vasati vazvarwa, vachiti nhau yetsvimbo yekuti taurwe nezvayo inoda madzimambo enyika. Vaiva nerudzi rutema ine pakati paya apa panoita sepane ine rudzi rwegoridhe. Gara pasi kugara kwatakaita pasi kwaiva kwokuti taida kuti tikwanise kuwana vanobatsira kuti tsvimbo tikwanise kuzikanwa kuti tiri papi. Imi muri kuti makataurirwa. Tsvimbo iyi yaimbonzi yaimbogara pai? Yainzi yaiva kubako kuguva kwababa vacho. Vainzi baba vacho kwakaidywa mubako vainzi aBhamu. Saka ndo munonzi ndo mune tsvimbo iyoyo? Hongu. Vakuru kwamuri imimi vangani uyezve vanoti kudii? Ya, vakuru kwandiri kune vazhinji vakuru kwandiri. Ivo vane shungu dzekuti tsvimbo ngaibude. Sekutaura kwandaita kuti vaiti ngapawanikwe vanokwanisa kunge vachiburitsa tsvimbo iyi pairi. Ushe hunofanira kuchiburirwa kwaChipadze, nzvimbo inobva Christianburg kusvika Shamva, ichisvika kuna Matepa. Inoganhurana kuti ichiganhurana naChiweshe. Hatiti zvabudirira sedzinza kuti tsvimbo maiwana. Anofanirwa kunge achizoita ishe ipapa ndiana? Ndinoti ndini anofanira achitora ushe ihwo. Nezera renyu hakuno here vamwe vakuru variko vanofanira kunge vachigara ushe? Variko, asi ndakazvitarisa munhu anenge akazodziwa kuti anga achizenga achibata tsvimbo iyoyi ndiye anofanira ari mambo. Imi mukoma akakutaurirai kuti makazodzwa ndiani? Nekuburikidza kuti ivo sekuru vachona vakatoti tsvimbo iyi tonga yakuda kunzipiwe iwewe, nekuti vaizviziva kuti inofanira kuchipiwa. Mukufamba kwandaita ndakatonzwa iwewe zita pauri ndeune umambo iwo.